The Mozambican opposition leader Venancio Mondlane is hiding somewhere in Europe and directing the demonstrations through his Facebook page from a hidden location. Nobody is demanding that he must be on the ground and lead the demonstrations from the front. Sanapana mashoko anobuda nyugwa panapa vanakomana crime watch Zimbabwe chiti aiwa the opposition leader Venancio Mondlane aiwa akahaida somewhere in Europe kunoonekwa kunzi people they are not complaining kuti aiwa Venancio ngauye alide maprotest but vanhu vari kutongoprotesta vachingorisiva information inenge ichikopopewa ichiiswa pafacebook. Sanapinda masvika mudaniko panapa tobva subscribe like on the bell kuti mina mucrime watch vanondorambira vachiti recently all seaports and most land borders in Mozambique and corridors leading into the hinterland were shut down after he called for his action on Monday through Facebook Live. Nobody says he is a Facebook president. Frelimo is feeling weight of the demonstrations and is seeking help from regional leaders. Mozambicans are not outsourcing the fight for their freedom to one man. They are hitting the call to participate in the march towards freedom. One day they will win this deserved freedom through their sweat and blood. Hundreds have already been killed by Frelimo in cold blood in this fight. Venancio Mondlane is being acknowledged by Mozambicans as the best social media figure in the country right now. Tomashwanesta kona kumana mkrabo Zimbabwe vachiti aiwa zvinomboitwa munyika yeZimbabwe vanachiti ari kuganonso Chamisa aiwa is a social media president kana kuti agona kuexecuta things on the ground munhu wango mavhesi kana munhu anokutaura zvinhu pasocial media zvisina kana action inofufirika paground. Vari vachiti aiwa kuna anonzi Venancio kuMozambique noda kwokuti aiwa anongokumanda vanhu vake vachitoita vanhu vanyatsoratidza kuti they really want change. Vanhu havasi kuda zvisina basa. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiti kuti una hundreds aiwa vanourayiwa in cold blood nokuda kwethis action but havasi kudzokera kumashure. Tudze mafungiro enyu pine comment section medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.